Regai nditange nokucherechedza uvepo hwaMwari, nekuti zviri kuitika pano, zviri kutaurika pano hazvigoneke kana pasina Mwari. Tinotenda Mwari nouvepo hwavo. Regai ndicherechedze zvakare Dr. Ndlukula nevatungamiri vese veSecurico. Ndinoda kucherechedza uvepo hwevagoni vebasa. Ndanzwa muchitendwa kuti ndimi muri kuita basa, nekuti patinovatarisa tichiti havo vanenge vakasimudzwa. Handisi kuparidza, asi ndiri kutaura kuti Mozisi zvaakanga achitungamira aiti akaneta maoko ake odzika, vanhu hondo yotanga kuponda, handiti? Asi pavakanzi potai muchimusumudza maoko, ndizvo zviri kuitwa kuna Dr. Ndlukula. Muri kuvasumudza maoko, zviuchirema uko. Ndiri musikana wakareka, zvinomboenda zvandeida kutaura. Ndozojunga, ndaimbofamba nekapepa kangu, vana vangu vakati mazosara manje. Ndikati ndogosara sei tiri mugore rimwe chete, handiti tese tiri mu2024, saka ndasara kupi? Ndinoda kuti makorokoto makuru kuSecurico. Zvandaona nhasi hazvisirizvo zvandanga ndichifunga. Dai matora ndanda kutoteererawo semunhu anendereka. Mati mamboona munhu achigerwa, kare kwaigerwa nezvigero zvinorumaka, waiti ukapfakanyika kudai warumwa nechigero. Saka ndanda kuteererawo ndichinzwa zviri kuitika pano pari kunakidza. This is the day that the Lord has made. We should rejoice and be glad in it. Basa rangu nderekukurudzira mutauro yemuno netsika nemagariro. Basa rangu nderekurakidza kuti zvatinoda kutaura zvese tinogona kuzvitaura neChindevere, neChishona, neChivenda, neChikalanga. Ndosaka muchiona kuti kana ndikashaya izwi ndogadzira rangu. Handiti kama? Dr. Ndlukula netimu yavo vafamba 25 years. 25 years mazuva ano upenyu. Mukaenda kumarinda uko, ndopamunoona kuti dzinonetsa kusvika. Munoona died at 18, died at 15, died at 19. 25 years rwendo. Kana tichiti rwendo, tiri kureveiko? Iye zvino tikada kutora rwendo, zvinoreva kuti tagadzirira kuti patiri kufamba ipapa dzimwe nguva tinosvika pane rwizi rwakazara, tomira tichitadza kuyambuka. Dzimwe nguva tinoita zvekusesera nemakumbo kudai tichiedza kuti tikrose, handiti? Dzimwe nguva tinosangana nemakata mu25 years idzodzo. Iyeyu musikana uyu netimu yake aisvikawo dzimwe nguva pane makata ekuti anotarisa kuti mota yatiri kufamba nayo iyi ine magiya anokwidza apa here, asi vakakwidza. Dzimwe nguva vaisvika pane materu ekuti vanofunga kuti mabhireki atina waya anobata here, kana kuti tinopedzesera taamujinga regomo, asi vakaramba vakashinga. Manya chisikana, manya. Vanadhoko ava vanopa chiremera kumudzimai. Kare vanhu vaiti vakaona kana trafiki motikari dzakaita mudungwe kudai, vanotanga kuridza mauta, unzi asi pane mudzimai iri pamberi apa, asi pane mudzimai iri apa, nekuti havafunga kuti mudzimai anga mhanyewo zvinoita mushikashika zviya, handiti? Saka zvaitonyadzisa dzimwe nguva kuti zvemudzimai. Kana zvinhu zvakangopora, kana zvinhu zvisiri kuendeka, ndezvechikadzi izvi. Asi tinoda kutenda neumhizha wamakaita nhasi. Zvikanzi madzimai sumukai, tinokurumidza tiri pano. Nekuti zvimakatapila zvakafamba. Munoziva katapila ndo inogadzira rodya, ichipunza zvimiti, ichidonhedza matombo. Asi kana rodhi yapera, zvinonzi aiwa haifambepo.
inouraya mugwagwa, asi wambogadzirwa nani naye. Handiti zvino musikana uyu netimu yake, handiti vese muri kunzwa vasikana vedapa. Ndanzwa uko mwanga achinzi mukuru mukuru achiridza mheterwa iye isiri vadiki chainzi chikohwiwo, chaitohwinwa kumombe kuti anogona kuridza chikohwiwo achapiwa maroro. Angadai atopiwa maroro akamhenukana mamazvarwa pamwe hamazive. Munoziva kana wachembera unotaura zvimwe zvaunoshaya kuti vanhu vanzwa here kana kuti ndakuvharai. Mawild fruits eyelo anowanikwa mudondo, asi waitohwina, waita chikohwiwo. Zvainzi ndezvevarume. Vakomana vaingosvika paya kuti tse. Vakadzi taita kunge tiri kufuridza moto. Hatina kumbohwina kana roro rimwe chete. Uchirirai musikana aita chikohwiwo. Zvivindi izvozvo zviri kubva kuna naDr. D. Ndokwazviri kubva izvozvo kuti akambozviita sei. Ndandichimubvunza pakuti unomboita sei kuiva, unombozvifambisa sei. Ndatarisa musoro wake ndikaona uine saizi yedu musoro yacho. Ko wake wazonyanyoita sei kuyu. Handiti musikana ari apa munoziva kazhinji hatigoni kushanda nehama. Nonzi vanozorwira mukaka. Handiti ndozvatinoita, vanozorwira mukaka. Asi ndaziva kuti pane mwana wamai yake apa, pane munin'ina wake kana kuti mukoma wake apa, asi vari kushanda vese. Vari kuita basa, mwari kumhanya nekuko, mwari kumhanya nekuko. Zvinogonekwa kusekirike chete izvozvo. Handiti ende chiri kurakidza kuti vanoita basa nemazvo. Mukabvunza kuti iye sister wake uyu ari kuitei, ane basa repamusoro, saka haisi homeboism yekungoti mwana watete kwarare kwaane basa achisiya mombe chikurumidza kusvika pano osvikoita madhaka. Upenyu nebasa zvine vavariro. Musikana uyu akatanga mukicheni make nevanhu 4, mucottage nevanhu 4. Ndofunga vakawanda vakatomboseka kuti vachiri right. Ndo zvatinongurumidza kuita ka kuti ava zviri right. Zviri chi zvimwe ndazvinzwa zvichitaurwa nevamapurisa naye. Vataura vamapurisa kuti basa iri ranga rakashorwa nevanhu, ranga rakashorwa kurakidza kuti chinhu chese cheupenyu chinoumbwa. Musikana uyu akagara pasi nemunyakwe wepfungwa, kwetewo madhaka. Madhaka ndiwo anonzi munyakwe. Naye ndinotambudzika nemini. Munowaziva here munyakwe? Munouziva? Unogadzira hari, clay. Handitika? Saka uyu akagara nemunyakwe wepfungwa, akavaka basa kuti rinzi security. Nekuti isusu nguva yedu kana mati security mukureva murungu, ranga riri basa revarungu. Kana mukada kushanda nekambani yesecurity maitotsvaga murungu. Asi Dr. D vakazvikanganisa, vakazvivhiringidza. Chidadiso, handiti? Vakapa muono mutsva. Kuchama mumabasa ndo zvakaita security. Kuchama mumabasa nekuti mazano matsotsi apamberi vakuziva. Kare hapana aimbosadha kuziva kuti tsotsi kauya inopunza window yopinda, inojamba jurahol. Iye zvino vane matricks anopfuura ipapo. Kana uchitaura netsotsi dzimwe nguva unongoona wabata shaya, watobirwa rurima, uchagona kutaura kuti ndivo vanhu vari kushanda naDr. D. Muri kufambisa sei basa? Nekuti security iri kumberi kwetsotsi. Zvainotozofunga zviri mureverse jive yavo. Ndiwo mabasa ari kuitwa iwayo. Saka kwane technology. Ndanzwa pano pachitaurwa chirungu pano chekuti ndatonyara kuramba chingotora kadictionary kangu kuti vari kuda kuti kudikwa. Vari kuda kuti kudii apa. Asi pari kuitwa mabasa anoshamisa. Madrill anga achiitwa apa, intelligence dzanga dzichirakidzwa apa, brilliance yanga ichirakidzwa apa, zviri kurakidza kuti kumusoro kune munhu. Kumusoro kune munhu. Munin'ina uri kuita zvinogara zvakadaro.
dai tanga tiri isusu, dai vanga vari ivavo, dai vanga vari avo, vangadai vangotanga vangoziva kuti nhai kuye Dr. D wacho ndeupi pai, vachimuna achifamba akakomba makadai achisvika achibvunza hey, what are you doing there? Ndadzidza rupfavo, humility, rupfavo. Ndamuona achitamba pastaira dzese kuratidza kuti haana kupractiza for today, agara anotamba nevanhu vake nziyo dzese. Kumwe kana memo vapinda mudariro, vanhu vese vakutosuduruka kudai kunge mauya nhoro kana kuti mauya chimwe chimwe. Asi ndaona kapa zvichiitwa zvandipa nendiwo rupfavo kuti Mwari mwana uyu ngaarumbidzwe, basa iri ngarifambe pamberi. Nekuti kana muchifamba pabasa, muchitamba pabasa, muchiita zvebasa, nekuti musi waanosunga uso munhu wese anomhanya, nekuti vanoziva kuti ava vanosmaila, ava kana vazodai zviso havadherereke, nekuti zvavanoda vanozviziva. Nesuwo takazviona kambani yavo ine dzimwe uniform dzewaiti, waiti yewaiti, kwete yekubvunza unongoona kuchena. Green isaika yeupenyu, vegetation yedu ndeye green. Saka macolors avo vakadoba nekuanhonga zvakanaka. Chiringa nekucheuka cheuka ndo zvinoita kuti mhembwe dzibatwe. Mhembwe ikakutarisa kudai inokanganwa kuti uda kuibata, inonakidzwa newe kudzamara waibata. Zvino kusekiriko hakuna, hacheuke. Ndosaka aenda 25 years. Dai akacheuka akateerera zvaitaurwa nevanhu, kushorwa nevanhu kunzi vakadzi, aiyo gender equality iyoyo, human rights, marights iwayo akukanganisa zvinhu. Tikati aiwa, kana mukaona marights okanganisa zvinhu, kumba kwenyu maapirikira zvisiririzvo. Maapirikira zvisiririzvo, nekuti marights anouya neresponsibility. Kana ichi chaitwa iwo woitei, kana ichi chaitwa woitei. Asi kusekiruka ndo zvatiri kutarisa tichiona izvozvo. Kudzidza hakuperi, ndazviona pano. Munomuwana kupiko? Munoiwana kupiko kambani inofunga zvekumba kwenyu? Kuti komadii kuti vanogona vadzidze, tinokubatsidzirai apa. Kudzidza kwakanaka. Ndinogara ndichitaura kuti hakuna chinhu chakanaka sechikoro, nekuti chinovhura mukana yakawanda, chinovhura madhoo akawanda eupenyu. Chikoro chinoita kuti umire wega netsoka dzako, nekuti upenyu haunei nekuti ndakakombwa nevanazvo kana kuti vanozviziva. Upenyu idunga munhu. Ndo zvamuri kudzidza kusekiriko, kuti upenyu ndehwako, unomira netsoka dzako. Vana venyu vari kudzidza, imi muri kudzidza, chiedza muri kupiwa, zviuchirei maoko. Ini ndinogarotaura kuti ndinoda a 6 o'clock person. Ndavaona ma 6 o'clock kunoko, nekuti pa 6 o'clock ndipo poga panenge paine hands of time dzakaita straight. Ndo zvandaona pano. Saka kana uri pabasa pako, zvibvunze kuti ndiri 6 o'clock person here, not 10:15 past half past. Unofamba zvakanaka kana wakadaro. Takakura tichiona nhimbe, takakura tichiona hoka. Mukabatirana pamwe chete zvinofamba zvakanaka. Asi nhimbe nehoka, maiti mukaenda varidzi venhimbe vakatangisa kunogara pasi kunwa maheu ivo, hapana basa rinofamba. Uyu haanwe maheu uyu. Kana ari pandima, inotanga yasakurwa, igobuda, mozogarira maheu kunwa. Nekuti anoziva kuti basa ndo rinotanga, nekuti ndariona pano, tinoriona kwesoku, vanhu vake vanosekerera. Vane discipline. Kuna vamwe vanongowawata, vanobvakachisa mukanwa. Munoziva kubvakachisa mukanwa, kutaura zvisina nebasa rese. Vanobvakachisa mukanwa, asi vesekiriko vanokuremekedzai. Ini pese pandinosangana navo ndakaremekedzwa, ndinovimba kuti munhu wese ari kuremekedzwa.
chinhu chinonzi brand chinovakwa kwemakore akawanda, asi chinopunzwa pamineti imwe chete, chinopunzwa pasekendi imwe chete. Nhasi tiri pano, tiri pamhemberero ye25 years kurakidza kuti iwewe neni tese tinoshanda neSecurico nemutungamiri wedu tiri mabrand. Pauri ikoko vanhu havaone Dr. Diga kwaunenge uri kubhengi uko, kwaunenge uri kumba uko, vanoona iwe. Saka iwewe uri mumiriri here akazvikwanira wekuti kana vanhu vakanzwa kuti kwedere vakatarisa kudaro vanoti Securico is here. Vanhu vakaona chanetsa vanotarisa vachiti ofisa varipo. Ndizvo zviri kuitika here. Basa renyu iri rine miedzo yakawanda. Eka rine miedzo yakawanda. Kune vamwe vanoda kuti kwenda unondipochi nai ofisa tikadai so koti munozovhari ngatidai. Asi kuno discipline. Kana munhu akadzidza, kune integrity, kune hunhu hwakanaka. Basa renyu haridi mabhodo, basa renyu haridi kunyepa. Amusati mambonzwa mumwe munhu anonyepa zvinofambisa moteni. Zvekuti kana akataura rufu zvinonzi chimbomirai kuchema. Manzwananiko onzi tanzwa najora munzi mirai kuchema. Zvino hakuna zvakadaro. Ndizvo saka zviri kufamba zvakanaka. Ndiri kuda kuti tiuite muono wekumberi wekuti nhasi pano tapemberera 25 years. Ngatimirirei zvakare kupemberera 40. Ngatimirirei zvakare kupemberera 50. Nekuti vamwe vari kushamisika kunzi 50 vanenge varipo, tiripo. Ko tinoenda kupi? Ngatirambei tichifamba. Hanzi upenyu ndewamusika vanhu. Ndambokutenda usipo musikana wechikohuwo. Sumuka uombererwe maoko. Ndanga ndichitaura kuti isu hatina mbowina maroro, taitadza kuisa chikohwiwa. Iwewe nhasi ungadai waenda nebhegi rako reunenge. Hanzi chirere chigokurerawo. Dr. D vari kutirera. Vari kurera mhuri iyoyo. Kuti igotirera. Kurerwa hakusi kubhabhurwa nembereko. Kurerwa kupiwa pfungwa. Kurerwa kupiwa mazano. Kurerwa kuitirwa mabasa. Handiti kumba tiri kutorerwa nevazukuru. Unoidzinya foni yoishaya kuti yaenda kupi. Unotozokadaidza kuti zau yakuno. Nza hagogo. Presa yapa. Handiti? Ndo zviri kuitwa kakuno. Technology kai upenyu huri digital. Imimi muri kufambirana here nedigital kana kuti makangosara kwamakangosara ikoko. Hatifaniri kusara kumashure. Ngatifambiranei nenguva. Ngatikwikwidzanei nemamwe makambani. Inini ndinoda kuti makorokoto kune vachazopiwa mubayiro apa. Asi isusuka Mwari vakatiropafadza kuti kana tafara munotoziva mega kuti apa pane pati apa. Apa pane rufa apa pari kuchemwa apa. Nekuti varongwani vachingoti well done. Oh good. Well done. Zvine isusu kana pari kufarwa sai papa tinoti kuti hodai kuri kwedu machembere. Aipururudza. Hodai kuri kwedu machembere. Pururu dai kuri kwedu machembere. Pururu zampururu kuri kwedu machembere. Pururu zam. Hodai kuri kwedu machembere. Ndashaya chembere ya pururu dzaipo here. Nekuti ndizvo zvatakaunganira izvozvo. Mabasa ari kuitwa pano ndinoda kungoaverenga nemanyemwe asi munoaziva. Munoziva kana wabatwa nemanyemwe kunyange uri mukadzi mukuru unoita wakagara pamwena wemhamatsi. Munodziziva here mhamatsi? Ndinotambudzika nemini. Munodziziva here mhamatsi? Chiko. Imbotiudza. Musiomberere maoko. Zvinoneniwoka ndanzwa zvese zvamuri kuita, zvamuri kushanda pano, asi ndaita munhu akagara pamwena wemhamatsi anoda kungozvitaura chete.
mabasa mamwe akatotangwa nadr D kuvimbwa nemi kutanga kufamba nemari munhu mutema nokuti vanhu havanyanyi funga kuti munhu mutema anzi munhu mutema haaiti zvakadaro asi tirunzwa pano kuti kunoitwa magames kunoitwa sei kunodini kupa nguva yekufara nenguva yekuzorora nokuti vamwe vanhu vachitaura kuti munoda ofu yekwemi munozorora kana marara kurara kuzorora kamune muchiita basa iri handiti asi ndinoda kutenda panapa pane maservices akawanda ndinoda kungoamhanya ndichataura nokuti toda kumboita katalk show zvishomanana saka kana tichiita katalk show kedu tinoda zvinhu zvinobata magetsi muchitaura makangwara makasunungura uso sevanhu vari pamhemberero musingasunge kumeso kunge muda kutsemura huni handiti ndiri kuona pano kuti pane maguard services, uniformed guard services, rapid response, canine dog service, electronic security solutions, vehicle and asset tracking, alarm installation, CCTV yekuti unoba hako wakavarairwa usingatoziva kuti pane rimwe ziso rakakutarisa unozonge wotoshama kuti anenge inini handisirini handisizvo. Access control, employee screening, offsite monitoring, cash management, cash and asset in transit, receptionist services. Muningina handina mashoko nekuti mashoko atinawo chete ndeyekuti makorokoto ndeyekuti uri chidadiso dai tanga tine mamwe mashoko mahombe asi dai ndaziva kuti zvakanaka kudai ndingadai ndauya ndagadzira epano chete nekuti ndagadzira mazhinji andinonzwa mustreet lingo. Well done my sister. Ndinotenda muningina.